maititi voitirwa madonations necat family mushure mekunge vakonewa kubhadhara zvikwereti. Ivo vabva vakomenta vakataurawo zvavanofunga. Pane maaudios akawanda ari kucirculata about maititi vachiwana help from the cat family. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Tangoti titange nekumhoresana tisati tapinda munyaya dzacho dzakati wandei. So maititi vakaitirwa donation necat family. There was a group that was formed. Actually, a lot of groups were formed on WhatsApp kuti vedwe ane dollar rake ane whatever amount ngatibvisei tipewo maititi vagone kubhadhara zvikwereti zvavo nekuti varamba vongopiwa masummons and anytime vanogona kudzokera kujere. Recently pakaitika vanhu vakawanda who came forward after initiative yake Tina naPatricia Jack vakataura nevanhu vese vakadyirwa mari namaititi. Those people came forward ndokubva vatanga kugadzirisa kuindisa nyaya kucourt and now vari kuramba vachiwana masummons. So cat family iri kuti ava ndicat mother hatingaregika vachisiya shumba since vachangotanga mamadiaries avo nashumba hatingavaregi. Ngatibatanidzei mari vabail out. So she was given money but mari yacho vakaishandisa zvimwe, havana kubhadhara zvikwereti. Saka as I attached earlier apo ndo rimwe regrupu rakaisiwa recat family and mugrupu umu mune maaudios akasiyana siyana. Ngatange tanzwa imwe audio tisati taenderera mberi. And then kana painichirire vanhu vanoda kumubatsira because I think I'm going to take a pause for a minute. Hatingarambe tichibudisa mari akaita 9,000 yatakamupa plus that 4,000 yaakatumirwa 4,000 yaya akaita ine yaakatumira chinzi iyi ngaangorobhadhara munhu 1 wainzi ari kumukoreta 4,000 akaita chiini mari. So mwari kutaura pana zvekuti imwe 1,000 fele akampa akati ari kunowedzera stoko kuMozambique last time achiti ndokwari kuodha mafuta ake mukomana ari kumuudzira mafuta ari kubva nawo kuCongo. Guys, no. Inika, I am so mad at this. Zvakurwadza izvi. Tamisa kana maplans edu emhuri dzedu ekuvaka because of Felicitas tichiti tikumubatsira. But I'm just failing to understand kuti dzimwe mari ari kuita sei nadzo. Saka matitodi imagine dzimwe mari going forward. Zvichafamba sei? Because mukada kuti apiwe mari Felicitas achishandisa zvinhu zvake zvemusoro wake. Vanhu vari mastreets kupita netsvemilo havapendi guys. Some of these things nesu tofanira kuvhura maziso. Felicitas ari kudya mari dzemadonations instead yekuti akamure zvikwereti. Right now vanhu vemasummons havasikomira. Left, right and center vanhu vemasummons guys. Something needs to be done. Something needs to be done. Imimi madam imimi. Dai matombotaura navo kuseri because ndimeta ungati munowira nesereke because inini I tried kutaura naye kuti shamwari chingoenda papublic unotaura ndokwereta ningi then we take it from there. Akada kuramba achizvipinza muhari she's going to die for that. Anoenda kuprison masummons asikomira. Haasi kutombomira masummons ari kutumirwa. Ndo mashoko ari kutaurwa ne-one member ecat family. Haisi iyo yoga audio. There are about 9 or 10 audios dzevanhu vari kuUK vari kutaura kuti vakapa maiti mari yakawanda. Umwe akaisa 9,000, umwe akaisa 1,000, umwe akaisawo mari dzakakura besides madola ari kubva kucat family. Mari yacho yese hapana zvati zvaitwa so far. Vamwe vari kuti musikana ari busy kurarama life yepamusoro achikonewa kubhadhara zvikwereti. So ivo maititi responded vakati if you need to know or assist me on what's happening, come to me as an individual and stop creating groups trying to assist me. In the midst of doing that, there are people who will join and twist things I have said so many times. I don't need any group funding. I've said it so many times. I don't need any group funding. It's not everything you do need groups. Stop exposing my husband's account, which I use for my personal business, in your groups. I'm taking legal routes to everything that is happening and I do not need any group. I trust no one at this point in time, and if you are really for me, you will come to me as an individual. When the time is right, I will expose everything that is happening. My lawyers are away and I am not involved in any groups. Thank you. So nyaya yacho haisati yapera. Iyo iya nyaya yeround yavakadyira mari close to $100,000. I know some mean well for me, but we are surrounded by enemies. Everything we do there's always a snitch. So let's not do any groups. This has nothing to do with money. This has everything to do with my life. My life is in danger and no amount of money can replace that. I'm trying to get to the bottom of this. So this is not about money, but people who have paid for musoro wangu. Saka
vari kuti ivo magroups aya pane zviri kuitika zvakawanda kubackground, asi vati pari zvino havakwanisi kuzviexposa. Asi nyaya iripo ndeyekuti mari yavakapiwa yakaenda kupi. So a lot of people came in vachisympathiza namaititi, vamwewo vachirwa kuri kunziko kwaane dzinonzi bitterness family, what family ka dziripo bitterness family iyi, but yatozowedzera bitterness pamusana pamaititi. Uye vataura kuti baba Shumba vane zvavari kuitawo zvemoney laundering paside, mhuri yese, umwe kuhwahwa umwe kushurugwi, kana kuti vese kuchikurubi umwe kumeu kufimeo, vachange vachibatsirana kuimba mumakwaya echikurubi. Pane wataura iye akati, just hang in there cat mom, these two shall pass, nothing is permanent on this earth, you are a strong woman. Vamwewo vakati exactly, vanhu vanoda drama too much, tomorrow vanenge vakuitwista futi iyo nyaya yemari iyoyi ngavambokuzorodza. Anoda kubatsira anongofona kutumira mari direct onyarara. Izvi zvekuda kuonekwa nekuchengeta maV11 vanodyirana mari mangwana zvonzi ndimaititi futi. People should just let this woman breathe for once. Nje hai vakiti, this is too much to ask. Is this too much to ask? It is well Mura, yo, there which is out there. Aba lawyer lemini, they will not succeed. No matter auyawo akati ini mari handingopi munhu zvechiwaiwai, izvezvi vana mai vari kusafa, ivo busy kupa munhu anodada achiti ndozvishandira. Uyu ari kutaurira panyaya yevanhu vari kuUK vari kuti ivo vanzwa nekubatsira cat mother, asi hama dzavo dziri kutambura havasi kuvabatsira, vari busy kubatsirana nana maititi. Kachatanga kuti handina kumbokumbira kubatanidzirwa mari kaye, kane mukanwa munenge nduru, wait and see. Mari yacho yonogadzirwa yoendesa kun'anga zvinhu zvacho, but to be honest maimusendera mari asingashande maifungei sending money to a stranger. Izvozvo kuti iyi inonzi budget family, mobatsirana motanga kuita zvemaraundi musina kuwirirana. Hoyu musikana kuita, it's more of a financial service isiri registered kana kuti money laundering of some sort. Munotamba sei maraundi nemapyramid scheme nemunhu amunoziva kuti haana kwaanoshanda. Kana vafunga kubhadhara zvikwereti, it's a good move, then oitawo free and start a new life. Vamwe vari kuti vana mabhurugu akaparara shure yese, but vanhu vari busy kuita konde konde munhu wavasingazivi, munhu wavasina ukama naye. Mozvinongepi zvivindi izvi zvekuti tangosangana paFacebook tobva tada kuita ukama hwekutobailana out. Vangani vakakumbira help paFacebook, vamwe vari kutorwara nezvirwere zvakasiyana siyana, asi hatibatsiri, chedu kuita konde konde kumacelebrity. Vamwe vari kuti zvokwadi vanhu vanotoda kurutsiswa nekuti hama dzavo vadzipedza here kudzibatsira, vari busy nemacelebrity ekuZimbabwe aya. Haashuwa zvikiti kukwana kane hazvina shame, ko mari ndedzeiko? Iye mukuru weCat family achiti haadi mari dzekupiwa nevanhu. Inga munoshaya fani zvekushandira mari, mapedza here? Zvekushandisa mari mapedza here? Monzi hamuna basa. Sorry kaviri, kwahamuregi here zvamuri kunzi imi mari yenyu handisi kuida, handina wandakumbira kubatsirwa, for now siyanai neni nekuti musoro wangu uri patafura nezvamuri kuita izvi. Zvakaoma kupa munhu mari yaakashandisa zvake for your own benefit, kuita luxurious wedding kwamusina kugokwa futi, living large, moburisa mari yenyu imi. Ityai Mwari kani kumusha mapedza here kuvaka mukatengera vabereki masola, irori yakakeke ranga rakasuspendwa richiita serinowa, ndo ramunosponsa imimi. Imi makambochata here muchato? Kana icho chingwa china mazai makati guma rini? Izvezvi vana vari kunongeswa mabizi 1 asi muri busy kusponzana nelife yamaishumba. Maishumba kavakabata mbinga shumba vepa United Kingdom apa. Zvakaoma. Vakamboita 1 naJoey namai Maketen, ikamboendepiko mari yacho? Vatojaira zvekupema, mari yakuiswa kuaccount kwaShumba. Shumba murume mubhurugwa chete. Yuwi, komai Shumba zvavaibrega 1 vakati ndivo vanobata kadhi raShumba. Vaireva ivo kuti mukadhi maShumba umu ndo muri kuiswa mari nevanhu.
since shumba ane maaccounts ikoko kunze kwenyika. Saka mari yavari kushandisa imari dzavari kupema muvanhu. Shumba vanogona kuvharirwa account because this is money laundering. Halifax vachadaidzira explanation yemadeposits and they will ask for the source. This is another problem they are creating for Tate Guru. So Tate Guru vachazopedzera vachadyiwa nemoney laundering. Nekurwadza kuita kushanda mujoni, munhu woswera wachipa maititi mari shuwa vachiita makeke anobhururuka nekuhaya zvikopokopo. Iwe kana mwana wako haasati ambodya keke apa wachipiwa 3000 rand stay in, apo munhu anohaya expensive dresses to appear functions and ane mamaids too, anokwira ndege iwe hausati wamboikwira, anohaya matsotsi and pay mapurisa. Iwe kana ikurukwa musoro hamuna, apa munogara makapfeka mabhoneti anonhuhwa utsi. Family iyi mahombo ndati zvatanga nhasi here zvekonde konde. Kanotendera kufa kasina kubhadhara kaya mahouse gere asina musoro. So aya ndo macomments abva muvanhu vachiti vedu hama dzenyu dzinotofa nenzara asi muri busy kubhadhara munhu wamusingazivi zvikwerete zvake. Asi iye ari kutaura wani kuti haasi kuda mari dzevanhu. But anyway, as a family we stand together. Kana umwe wedu achinge awira pasi tinosumudzana. Ini ndinongoti Cat family ahoi, magona kuda kurescue mama. I think for now let's take her leadership well. Ivo semukuru wefamily vave ivo vanotongera kuti for now chimbondipai mari, for now chimbomirai, pane kuti imisa vana muite zvinhu zvemusoro wenyu, nekuti by the end of the day muchavaisa pariski. Sezvavangokumbira apo guys kuti inini dai mambondimirira, zvinozoita kunge ini ndini ndakumbira mari, dai mambomira. Do leave your comments on what you think about nyaya maititi iyi. Zvinhu zvacho hameno shumba vakazvipinza muna Taisreva.